We just want for you, hotter than Gold jam loop TikTok. Tulari kumasure maledi line. Eh, sino tano? Shiga zanu. Kumuni danze tano. Papi ko na zanu kochi. Boss kumuni tano. Pagana ka fi. Mari tega bango. Mamwari nani garage ni pa pati direti usina zanu. Sini boss tano. Pagana ka. Mulgi danze kunu. Kuno ku tiri kungodai zvamunoona zvinezwa kupisa tingaite iko zanu. Tano mana dinza tano. Tano. Pakarodi kwenyu muri kutobva ukuzvinisa. Mari nani tano. Matirangari. Tano ndinga matano pamwe ndingabanze ndikadza ndiringoda tano. Tana. Saka todisa mama afunga uchite sei? Bazengo tano. Ndoita kudi? Ndipasewo. Ndo kupasa chizvi naye ngwaje. Bazenga mitonga. Mishonga upi zvewaona? Mishonga yakawanda, taona mushonga unoda zvekupasha. Tano, bazenga tano. Wamya. Womusoro? Unaito. Ungali kutigadzira. Vanokutani mataura. Ndingadzira. Togadzira. Wati wokudai? Unaito.